zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa muzuva ranhasi, asi nyaya yangu yekutanga yandiri pano ndiasisi Moana kana ndogara chitaura nezvaMoana. Moana number 1 munhu unoita zvekarati. Totangira ipapo. Moana unoita mahuha kumfu kakaka ndo zvaanoita zvemahuha izvozvizvi. Moana chakanaka mukaka urumwe. Une chimiro chake chakanaka singamboiti. Une chimiro chake chaanoita nezvacho achigadzirisa most of the time kuma Instagram kwake ndo zvinenge zvakazara. Moana zvakare ndiye munhu wakabuda pepe pane song aiva munyaradzi ndiye aiva munyaradzi iya kwa JP iyayi. Moana munhu wandinotanza tikasa pane vamwe vanhu zvedu tisingadi kuita godo. Aiwa wakazvinakira zvake. Irero ijolosisitira tisingadi kana mukati meupenyu hwedu. Wakazvinakira unozvichinira unochita zvinhu zvake zvanenge achiita kupi kuprofile kwake. Ndo zvandokwanisa kuti sei kutaura. Moana zvakare wakambosiya adirwa dhisinani navamwe vanonzi Zimfit Mom zvakare pamusoro penhau yani yaBrigid Hempi. Haina kuitira zvakanakani Moana nhau iyi. Nhasi ndosangana nepost yakapostiwa yakanzi ina chigumwe chani. Handisi kuti ichi chigumwe guys. Saka handisi kuti chigumwe ichi chinobelonga kuna Moana here kana kuti kwete. I don't know. Chigumwe changa chine muringo, chine ringi. Vakaisa ruoko rwaDudumeni urundo ruoko rwani kana kuti rwaiye mwacho uyu wakaiswa chiringi. Kana kuti engagement ring. Asi ruoko rwana zita. Ruoko rwanga asina zita. Haruna kumbo identify kunzi belongs to Moana, belongs to Chi. Asi munhu unonzi Thomas Masia ati I won't lie. I know you're wondering whom this is. I won't tell you how. Like I said, I don't know too. I don't know. Because when the hating boy, you are living your best life. Nditi. Ndobva mwe munhu ainda kundokomenda akati. Regai zvirorwe. Basa rekuita malive nevarume vevanhu. Nevaziso anenge wati ema-China flating. Nandastana. Haiwa ngazviende. I don't normally post hate-ish comments, but I hate to this time around. Munhu akomenta ushu. Asi munhu wanga akadzima chizita. Indeshati who is that saka akomenta izvozvo. Regai ngotora zvedu zvinhu zvangu zvandokwasa kutaura panyaya dzekuti flating wati. Guys, when people are actually doing their videos, they might be doing that just to have fun. Nevanhu vavo pamwe vanofunga kuti vari kutoflita kana kutoti vanenge vatoronga ngatite so just to entertain people as well. You never know. Hatingambotafunga kuti chinhu chekutoti ungatotora serious wotanga kutomanya nacho chitanda ichocho. Mafungiro angu handisi kuti zvoni kuda nokuti vanhu vanoona zvakasiyana. Vamwe vanofunga kuti kusekerera munhu uyu kutoflita kutofunga kuti kudare vanhu handizozivi zvosiyana. Ndozvandokosora zvinosiyana. Tochibva ipapo toenda pakuti like I said handisi kuti ndiani wanyora izvozvo. Zvikanzi nevamwe shocked by the classic comment on that picture. Inga handiti zvikanzi nemumwe she must have caught her man ari kuInsta kwaMoana achichiva. She wishes she had a classy body like that. Jino dololo. Like I said, handimuzivi kuti ndiani wakomenda waposta zvatuni. Hana nyaya, women too flock to Moana's Instagram. It's not as if she says varume huyai a bitter and classy comment. Comment ya admin weku classy home manje yakaoma. So I was busy trying to figure out kuti profile picture iyo inoizira kupi. Kana neni ufungi kwa neniwo. Pamwe ndokuti me too ane godo munhu ushu. Ndo zvakataura. Kuda kuzviita akapenga vane godo kwa naye kurwadziwa kudero zvokwadi. Ndanga ndichitozuma picture kuti who is that? Ina ndivazivi maadmin ekuclass home saka handimuzivi. Zvikanzi imwe comment so it's savage. My 29. Comment ya admin yekurekera ndo yachipedza. Mozotiudzawo kana makuziva kuti who is she engaged to. Apana nyaya apa. She has got a very beautiful body though. Who is she now? The lady who featured she
pavideo yaja inonzi munyaradzi. Oh, that's her. Thanks a lot. Not necessary. Nevamwe avo. Admin vekuklasi home godo kunge ameno usei. Asi vamwe varume vane chi? Asi vamwe varume vane zvivindi. Admin vekubita homes. She is no longer classy by passing that trashy comment. So what if she was doing lives with married men? Varume vake here. She has always been gouache. Her statements on classy homes were never classy at all. I didn't watch the Moana video, but she's acting as if Moana held a gun to Stana's head. We all know what Stana is like. Nai akakwana here. She's too ghetto nai. Ndivango. Ivy, momunyanyira vedwe. Is she even allowed to breathe? Ingata ngokomenda pa Facebook pese even pano taurwa kuwanzira munhu toseka wani ndiyewo adi akambonyatsotadzei chaasingaregererwi iye watoni Ivy watoni yeye. Hey, yenyu naikazi. To be fair, she's become popular with the classy homes things. Just like how people just post Pokelo or misread Pano, she will be posted. I doubt it's hatred for her, you reaching. Aiwa, ruva, sha, zvakafanana newe when you post comments ako, vanhu voti uri serious but iwewe unenge uchitotamba usadero. That comment that I've made was not a joke. She's being petty and I'm not a public figure amongst Zim folk. So whether I'm taking this or not won't matter. Saka moto tell public figure haachabvumidzwa kubudisa mhepo here. I still stand by what I've said. Munyanyira, please. I guess fans like you also do that for their Pokelo or other celeb. Understandable. Nevango mascreenshot anongotogwa wani tovongovengwa futi. I don't think kuti ndiri fan hangu ndodila nezvinenge zviripo pamberi. Ndivango chachakatoni pachithread ichi chinguva chani chasimowana zvina kushata. Atozi kuti iye kuti mowana wachoni une Facebook here account handizivi. Ndinowanza kumuonera zvangupi kuma-avenues ichi ekuinstagram ndokwandowaonera kuma-streets asaramba yatsokusangana naye kudati chasangana nayewo pamwe handizivi peji rake asasanda sangana naye. Zvikanzi nevamwe mabvisa zita hamuna kubvisa face one nevamwe wavo. Zvikanzi Mowana ndiye aisa post yakadero kuinstagram. Oh my god, ndakasingatozivi kuti Mowana akachita namura chakadero. Zvikanzi okay, tisina kuiona yati jamba. Vamwe vakati, but was Stana forced? I don't get it. We all know what Stana is like. Nevamwe avo. Vamwe ndokuti unovaremera mambuya aya mwanangu Flourish iyo Mowana usatombozvitsvagawo. Minister of Cushions vanongorwadziwa ngavatisire mwana imhosva here kuita machinese eyes ayo. Hey class guys, machinese eyes akanaka guys, akanaka one ukadeo so indomada nditosha kuti anoitwa sei nekuti zvimbirira muzasi umu ndakadeo so hazve zvakanaka singamboiti akanaka singamboiti machinese eyes are so cute. Asi kuti nekuda kwehangu vanhu vatizotukira mumaso takambomatukirwa edu maso iwaya maziziso kuti so hazvina kushata. Zvikanzi ndakanandetsekana kuti picture ndakamboiona kupi. Zvikanzi muyana wacho zvaari very beautiful nevamwewo. Should we say something bad because this is just beautiful? She's so beautiful. Number one, godo munaona kugweduka zvokwadi nemakodo aya dai maita sit down. Godo rake ndio rakanyudza group nevamwe vadira. Wana akanaka flexibility yake kusere. I can imagine zvangu ndiri kufambidzana naye. Classy comment from classy admin sakama so ake adini naye. Nasty comment to another woman from another woman. No, we say no to that. Handiti handina kuona chakashata hangu zvikanzi chaina uye mukadzi amana. Taura hako apa vambozvina comment hazvina kumbovafita vadarirei. Ufunga zvisi zvinofanira kubuda mukamwa memunhu anonamata. Maybe zvavo zvakarongeka atizivi. Asi Mowana aive kuklasi homes here akungoitwa crucify for our sins nevamwe avo. Zvanzi ndamuona Ivy ndati maybe hasi ndivamwe ina ndimuzive Ivy kuti who is that. Vanhu ndo vari kutoti ndi-admin. I didn't know kuti admin wekuklasi homes anonzi Ivy. I didn't know. Zvikanzi kokuzodzima zita muchisiya mupikita. Such a salty comment. Now all those
admins notes at the end of maposts ake are starting to make sense. I didn't expect comments from this lady. Shocking. Pane vakatsikirwa mumunda nevamwewo avo. Ndaona mushere vakambochachurirwa poto here vanhu ava kana kuti chichaitika. It's high time Avi start using maghost. People really havanyatsi kumufarira munhu ushu nevamwewo. Check Moana's Instagram. She's the one who signed out that comment. Ega, calm down. I won't calm. Mimi, you don't tell me what to do. Who made you my instructor? Ambuya. Yo, yange hatoenda kumsoro nyaya choni. Asi Moana wakastora kati ayoka ndozvisa ku Instagram pangu because wangawi pano chitondiudzira kutoti hanzi what inonzi jealousy hazvina kushata. Unenge usina kufarawo munhu nemacomments akaita seiwe. Muwana wacho une more than 79k followers, saka hatizozi kuti zvinofamba sei ipapo. So yeah, because iwe futi ndatozotirega ndinotarisa ndati handizivi pandaona mandatirega ndingonotarisa vandanoona pakanzi officially off the streets paInstagram pane pamuwana vanhu vakati makorokoto congrats kwakazarira macongratulations iwayo. Ndo akazara asingamboiti. Saka ndichangobatai zvakare pachikamu chinoto asazoti zvichazoperera kupi asi ndo zvaitika izvozvizvi kupeji kwasimbi Ruth Moana. Ndikati congratulations. Nekuti ringi inonetsa kuisa pamaoko zvayo kuti Moana nokuisira ringi pamaoko kwakaoma zvavo. Tinongoti God bless you and makorokoto mapinda machena.